Halo mama. Yes mchembere. Ndi baba wa D, zviri sei? Mushe mama kondaona missed call kandikati ako mchembere. Hey sorry mchembere, sorry ndakanonoka kupika phone. Zviri sei mama? Hamusina mapiritsi enyu eBP. Okay, alright. Ndazvinzwa mchembere, ndinogadzirisa ipapo. Ndogadzirisa. Chimwe chii? Regai ndione. Hai kagirosari kako ndinomhanya ndinofambira nyaya dzacho mama. Asi chekudya izvo zvizvi muchimbori nacho here chikafu chacho? Aiwa kandokuti makaberekazve mama, tiri kuno kudhorobha. Ndinokusotai muchembere. Aiwa ndinototi zvinhu izvozvo zviuye. Mari yemukomana wemombe. Alright. Ndizvozvo muchembere. Ndosaka makatibereka aka mama. Ndondiwara, hazvina kumbowanda mama zvinhu zvamataura, zvishoma chaizvo izvi. Menga makakweretani futi? Mari. Alright. Aiwa ndinotumira, inouya zvese mama, zvinouya. Alright muchembere, ndadzwa. Alright. Ndimuchembere uyu my dear. Sorry, noise. Hello mama. Munofara here sambiri? Tinofara kuri sei kuba? Kana kuchifara kunotiri right. Bisikadzi wati wazukuru twacho. Ko hamuna kutaura neiko mama kuti hamuna chikafu? Maakutotaura nekuti ndafona ipapa. Achisviki. Saka kana chisingachatosvitsi wiki wacho, regai titoita plani nditaure nababadi. Aiwa mufani kudaro mama, kugara musina chikafu zvokuti chikafu chasara chitombosviki newiki nezvinhu zvakaoma kudai mokutadza uwane chikafu mumba. Ko mapiritsi. Asi mama munombodaro neikweni. Ati munotaura here at least zvinhu toorganize kuno zvinhu zvouya. Alright. Ndosaka tiripo zveregai ndimhanye tione zvisvike mangwana kana kuti nhasi chikafu nemapiritsi nechifu chamataura. Mukomana wemombe 2 months. Alright, saka ndichaorganize kuti imwedzi yadarika wacho nemwedzi uno neuyu wacho ndikutumire nhasi kana kuti mangwana. Alright mama. Alright. Ndaisa munhu wandokwanisa kutumira dzimwe dzenguva pamwe kuzomubatisa mari kunonetsa, ndinokwanisa kuzokuisirai painbox. Alright mama. Ndinovafarisa vatori pasite. Alright, it's okay. Aiwa zvinosvika mangwana, garirai parodi. Alright mazvita. Ndibaba. Alright, inzwa zvimaidi. Ndoda kumbondotenga mapiritsi amuchembere. Andowanzwa ndichidaira kopa. Ndaona missed call ndi mama wafona. Wataura kuti wasina mapiritsi awe BP, saka ndingenda kuti ndibva ndatongosota, ndobva ndangogadzirisa, ndongodai. Nemari yetinge tinayo imwe yaya taida kuti futi ungwari kutaura futi zvakawanda chikafu hawasina muchembere. Saka zvatonaka kana izvozvi maakutoratidza kuti maakubuda. Chibvai mabatanidza ava ndimama futi vanga watofona. Vava vari kutaura futi nyaya yemapiritsi avo eshuga nenyaya yegrocery, vauti handisina nechikafu. Maidi, mari yacho inokwana here manje tikaita ngefanira tiri kurwisana kudaro? Ina ndichamboziva but kuti mari yatinayo irida kungotumirwa kuna mama weuko. Ko inini vangu vafona ava ndatoti tiri kutumira mangwana. Toita chinhu mbichana zvinai maidi. Handiti tikambotumira muchembere wataura kuti mapiritsi eBP tozoendazve tozotumira mapiritsi eshuga futi. Handi manzwa vachiti mapiritsi eshuga apera plus chikafu. Zvitori nane kufa neBP pane kufa nenzara babati. Maidi iwe kai. Sure, mai wangu wanoshaya chikafu babati. Tichitumira munhu ane BP hake, ane BP zvitori nane BP at least akaguta izonyanyi kudonha. Maidi, unaona ndikitaura na mama era. Kwene
ndinonzwa ndichitaurwawo namai wangu era. Saka chikafu chacho ura totumirani manje kana uchinge wakuda. Mama watotaura kuti chikafu chacho wasinawo. Ndio zvakafanana ipapa watotiwo chikafu chacho hapasina mapiritsi. Mukomana ane 2 months asati apuwa mari yemukomana. Aiwa uri chindiudza maiti toita sei tikurwisana era. Hapana kurwisana. Iwe baba ndiwe wakazvarwa iwe. Ini ndakazvarwa ini. Saka zvakutenge iwewe ndiwo wakazvarwa, ndiwo wakatakurirwa 12 months mudumbu, ndiwo wakaitwa labor pain iri times 7 kudarika yangu namai wangu ini. Alright, unoziya here maiti kuti iwewe ndobva unofara here ukanzwa kuti muchembere adonha kumusha kuti bibi. Kwemi munofara here mukanzwa kuti muchembere wadonha nenzara zvese neshuga plus kurohwa nemukomana wemombe we2 months. Munofara here kunzwa kuti vadonha nenzara. Kuno kuti chidya mabhidhlongo tichitumira kumusha uku mai wangu odonha nenzara kuno. Saka uri kundirwisa uri musakuti ndichiite sei manje nini? Saka ndochiita sei? Ina ndizoziwa but mangu zvinzwawo ndareceivawo koi. Saka mukabuda muchidaro kuita kunge ameno kana muri unotenga zvinhu by 2. Hapana usina kuberekwa baba badi. Takaberekwa ma9 months tese. Yenyu yakutenge zviri ameno zviri so special kudarika zvewamwe. Kana zvanetsa hakuna anoendeserwa. Svosvo.